Mamiriro akaita zvino mubato rezano pfu zvinotaridza kuti hazvisi kuzopera zvakanaka kumusangano webato rezano pfu uyo uri kutanga nhasi uchipera musi wa 27 nemusi wesvo. Apo nhungamiri dzebato rezano pfu kubva kumatunhu ose ari gumi vachazenge vachisangana kubulawayo paine kurongwa paine kutaura kunokwe kwakanangana nekusimudzira bato iro radai kupatuka patuka nekuda kwenyaya dzekurwidzana utungamiriri kuri kuitika mubato rezano pf nemusi wemugovera kusvika pari nhasi pane zviitiko zvakawanda zvaitika zvaita kuti bato rezano pf rikurumbidze rashevedzera musangano wepolitburo musangano uchaitwa nhasi kumuzinda mukuru webato rezano pf muguta reHarare vamunangagwa vanonzi havasi kufara nemaitikiro ari kuita zvinhu mubato rezano pf kunyanya nyanya nyaya yemapetrol bombs iyo yadai kutsviriridza zvekare takaona isusu mukupera kwesvondo vechidiki vebato rezano pf vanonzi vakatyisidzirana nerufu zvakakonzera kuti mumwe wavo atize adzokere kuHarare iye anga atosvika kumasvingo vakananga kuzvishavane kwaiva nemusangano webato iri kuchitivo mune imwe nyaya nemusi wesvondo mangwanani nenguva dzekuma half past 4 kunonzi kune mapetrol bombs akakandwa nevanhu vakanga vachidraivha motokari mbiri dzefortuna pamwe chete nehonda fit vanonzi vakasiya vakanda mapetrol bombs kumahofisi ava Goodwills Masimirembwa vanova Harare provincial chairperson webato rezano pf zvinonziwo vanhu vakaita izvi vakasiya vasungirira vakanda vamwaya petrol kuna gadi vakamubatidza zvekare zvakakonzera kuti atsve zvakanyanyisa asati awana rubatsiro nyaya dzose idzodzodzo inyaya dzinonzi dziri kukonzerwa nenyaya yekurwidzana pakati pavachiwenga pamwe chete navamunangagwa avo vachiwenga vanonzi vari kutiwo wava mukana wangu yava nguva yangu yekupinda pachigaro asiwo vamunangagwa vari kuti aiwa ndichine basa randiri kufanirwa kunge ndichipedzisa saka ndipowo mukana kusvika mugore ra2030 zvaiita kuti mauto vachiri kusevha nevakasiya basa pamwe chete nevarwi vehondo yerusununguko vabatane navachiwenga kupokana kuramba urongwa hwekuti vamunangagwa vaextende temu yavo akusvika mugore ra2030 naizvozvo zviitiko zviri kuitika mubato rezano pf kunyanya zvemapetrol bombs zviri kupomedzerwa kune faction inotsigira vachiwenga ndo vari kunzi vanogona kunge vari kukonzera moto iwoyo asiwo nyanzvi dzinozeya nyaya dzezvematongerwo enyika dziri kuti aiwa zviri kuitika izvi inyaya dzekuda kutsvaka nyaya yekupomera vachiwenga kumusangano uchaitwa kutanga nhasi iwoyoyo inyaya yekuti vari kuda kupomedzera vachiwenga kuti vari kuda kudubura vamugabe pachigaro Masimirembwa ndemumwe vakambotaura mazuva adarika nyaya yekuti vari kutsigira kuchinjwa kweconstitution vakurudzira vaziyambi ziyambe vanova minister wejustice kuti ngavagare vakasira kuita amendment yeconstitution yenyika yeZimbabwe kuitira kuti vakwanise kuextenda temu yavamunangagwa stance yakatorwa navamasimirembwa yakaita kuti vasawirirane nefaction yavachiwenga zvakakonzera kuti pasina mazuva vamasimirembwa vakatombosungwa vakatombodetainwa paHarare Central Police Station kwemahours vakazosunungurwa nyaya yavaipomerwa yanga iri nyaya yeland nyaya yeminda naizvozvo pari kutaurwawo nyaya yekuti ivo magenerals vari kusevha nevakasiya basa vari kupokana kana kuti vari kupopota nenyaya yekuti vamunangagwa vari kutadza kuona agreement inonzi yakawirira
pakati pevatungamiriri vaviri mugore ra 2017 pakabviswa pakabvutwa masimba akubva kuna vamugabe chirongwa chinova chakatungamirirwa na General Chiwenga panguva iyi vakanga vari commander we Zimbabwe Defense Forces. Naizvozvo papa panonzi pari kushandiswa vechidiki mubato rezanu PF pamwe chete ne Women's Wing nenyaya yekuda kusekiwa third term. Naizvozvo vechidiki vakaungana mukupera kwesvondo kuzvishavane uko vakagashidzwa michina yekushandisa mumigodhi nezvimwewo zvakasiyana siyana. Pavakataura pavakaratidza kusimbisa kuti vacharamba vakamira navamunangagwa kunyangwe zvikaita sei vakataura vakati vasingadi kutsigira vamunangagwa ngavagare vakadaro isu tichaenderera mberi nekutsigira pamwe chete nekupusha nyaya yekuti 2030 mutungamiriri wedu ange ari pachigaro. Naizvozvo zvose izvozvo zvinonzi hazvisi kunzwika kana kuti hazvisi kufarirwa zvakanaka nevari muchiuto pamwe chete nemawo veterans zvaita kuti pashevedzerwe musangano navamunangagwa wepolitburo rinova dare guru dare repamusoro rinodecida rinopa madecisions anoteverwa pakati pebato rezano PF. Naizvozvo mutauriri webato iri Christopher Mutsvangwa vakaramba kutaura zviri maringe nenyaya dziri kutaurika dzefactionalism dzekurwidzana dzekukakatidzana pakati pegrupu ravachiwenga pamwe chete negrupu rava munangagwa. Vamutsvanga vakati pari zvino bato riri kuvavarira kana kuti riri kushingairira kuti musangano wavo uri kutanga nhasi ukwanise kunge uchibudirira zvakanaka sezvo paine delegates ari kubva kunharaunda dzakasiyana siyana anofanirwa kunge achichengetwa zvakanaka. Mune chimwewo chiitiko nezuro deputy Harare chairperson webato rezano PF Fundukwa anonziwo kumba kwake kwakakandwa mabhamba epetrol ayo akapisa imba zvakonzera kuvhunduka kukuru kune vari kutsigira kana kuti faction iri kutevera vamunangagwa sezvo pari kutaurwa kunzi ndoo vazhinji vari kutagetewa pane zviitiko zvose zviri kuitika mubato rezano PF. Tinotenda mhuri yeZimbabwe nekuva nesu pano paZimunet 24 kwamaita kune vashanya kekutanga musakanganwe kutsigira nekusubscriba kuchano ino.